Kukuchinga mzai kwa tukita abano baslani nje TV Zita. Ndinozi Elizabeth Nyambozo. Kutenda ya kuraba mchi subscribe, mchi like, mchi follow up, mchi chene kukomenda. Nasi ndine murumi anonzi ye Emmanuel Mucheche Terwa. Avakunji mbo inonzi yo chifu. Asani nyaya ya uda kutipa. Kuti nyaya ya chwe yaka mwenye zufamba se. Mkoma Emmanuel, tunokuchinga mzai abano baslani nje TV. Right, inafara makadi sisi Eliza. Ayo, watiri kwa chulu. Kumushanda taro tukuchivu. Jigo yere kuchivu gana kutimagazu, tamira mchenda kuchivu. Kumushanda kwa kuchivu. Wa mwana kudaiza kutiku njanja. But yere ya ichivu. Doko maga utokurira yere, gana maga kurira o? Ndoko andaka barwa, ndoko andaka kurira. Ndikazo, vwa nku kumushanda kugara mtawo ni kuchivu. Mtawo ni mkuri imeiru mbaji. Wangu ni norima ni kama ndo kandi nako pansi pafe da stone hapo ni plot ipapo ndo kwando itozo kurimeo murenyi mimi yakakura se ndi mudzimai ne bana vaviri vakoma na voga okay nyaya tumanza pano nasi vanhu vangade kuziva kuti inyaya ipi ita kundifike pano nasi nyaya yemuzukuru wangu mwana yadzi yangu anonzi Goodrich kana kuti Tanaka Mucheche Terwa. Akashaika musi wa 24 May 2023 Gorilmiri. Kati ndakafona vandiri kubasa kwandai shanda wa kunyamapanda uko. Musi wa 24 May kuma past 8 zemanero. Nyamuzukuru wangu akandi isira message. Akandi isira message achiti manzwa ire shokore kuti muzukuru wenyu ano poison afa. Saka zvino zvakandinetsa ndikatanga kuchita makosa ndakaita ndichifonerawo veukama ndichida kuzivisa kuti zvafamba sei musi wa 25 kuseni ndakambwa ndamuka ndichipinda mubhazi kuti ndiende kwazva zvaitikira kuhwedza ndasvika ipapo ndakawana infact ndiri munzira ndichibva kunyamapanda ndakafonerawo manzwa here nyaya yaitika ikoko yemukomana anonzi Goodrich ari kunzi ashaika zvikanzwa ngu nyaya iyi hainzwa mainda iri pasini zvikanzi endainda ndokuma nda travela kusvika ndasvika chisvika ndakatosvikira nawo navo vavasina muenda kusini kwakaitika chikini ichi saka takachidungamidzana ndokusvika pamushidza kuti chii chakachaitika kumuzukuru wangu vakarondedzerwa marondedzerwa avo vachiti vakava vamudaidza semwana aidana nemusikana wake pamushapa vamudaidza kudaro pamushapa pamushapa anga ajaira kutosvika nekuti zvinonzi mbuya vepo vanoita zvokuchengeta huku saka vaidzimwe nguva vaisiva badhara chikafu chavo chehuku kuhwedza mukomana wombo atakura chikafu chehuku achitovaigira pamba kozokoni akuenda kumba kwaaigara saka vakabvuma kuti takaa tamudeedza zvechokwadi but tichimutongesa ari papa tichimubvunza kuti akanga achidana ani mwana wepano akamba anonga chigubhu chaive nemushonga wavaida kufiritisa mapete ndokubva atiza zvinova zvakandinetsa kuti mushonga wamapete kana chidzi mwana akafonerwa kuma between 2 and 3 zemasikati kuma past 7 ndaada kutonzonzi mwana afa atoo kumochari ndichine mubvunzo ipapo kuti mushonga rudzii wekuti unourayawo munhu nemahosi mashoma shoma akadaro ndakazvitambira saizvozvo ndikamba ndati imi mubva akatiza akaenda nekupi vakandinongedzera kwavaiti aenda nako kwekuti kwagona kuita akilomita and some meters kuti svike pavakanotiratidza vachiti ndo pavakamuwanira makamuwana sei takati chitawo kufonera achidaira foni achiti dairekita paanga ari zvinova zvinhu zvakandikashamwadza kuti ah kana abvuta mushonga achitiza imimi mamufonerazve wokudairekita imi kuti mumuwane paakanga ari mibvunzo yandinayo nhasi isati yapindurwa kubva musi iwoyo right vandiratidza ipapo takachitora ndokudzokera kumba ndokuchivudza kuti usati wanoisa kumochari wakainspektawo here kuti utarise kuti mwana haana mavanga kana paaka kuara ende wakagutsikana here kuti unogona kunge iri poizini zvechokwadi zvikanzi hongu mwana ndakatarisa anga asina maronda saka takachiwirirana ipapo kuti imi muri muchandipa mombe 4 muchatenga coffin muchabvisa chikafu netransport ichatakura mwana nekuti mwana ndichanomigira kumusha kwangu kunjanja ndokubva tawirirana tawirirana kudaro ndakazviita pamberi pasabhu kumukarati zvinhu izvi ndiye witness wangu kwanza katanga ndamudana akauya padare ratatakagara tapedza kudaro chifumi chamangwana takamuka tese ndokunosangana pa tumba tabva takadunga mudzana tichienda kunjanja kunoviga mwana mutumbi sezvo wakasvika pakunoiswa mochari ndisina pasina uhukama aivepo
ni mukumbiro wako nitange ndaona mtu mbio usatu wabatu wabatu wawo for post-mortem tikawirirana njishika kuchipatara kakumbira chile mba kuti nini chemo chanda andaisa wako polisi kuti ndiona mtu mbio usatu wabatu wabatu for post-mortem tikawirirana saka pawakavura pa mochari waka mpawadaiza mapulisa anda andina umaira wavura duo waka pinda mochari waka vunzi kwa mapulisa ya kuti pane suicide note yere Shukanza hapana, shukanza kasa ya muru kuti mungu waka komita suicide. Pakari poza waka pindu wa ndauzo, zinzi kani kuti maduwa waka mba avarwa, ima windu. Waka taura nunga zinezo kuma a minute or 2 minutes. Ndugu zon vuraduwa waka kutideza kutipindi. Tikipinda kudaru na kamba nda pinda ndo kunanga pa hapa ini mwana haka razi kwa pa jumastirecha bedi, jamu mocha rizia. Nikishika mkuma na haka nga ini mbonji. Panu paduze nipa manza, nipamsoro pana hapa. Nchimba ndati kuna chiremba kumbo nje ii ne ii makai ono were chiremba pama ii sama na mmochari chiremba haka mba atanga kundi kukaka wazani na achita ano kusha ya mbo nje se ii muna hainza ii manya achipunzika kata haso ita zakanaka chiremba imimi nunga mchavo ucha pupu changu kutikara maka ono achimanya achipunzika ndi michimo cha pupu changu toto doa kutimuko kwa nsakudi kundi uza ucho kwa richa kaitika pakari po chiremba haka mba atayu ini nandi si ndi kutaura hizo shu mtu wa uroza ndakanzo ndakamba ndati ndi okumbiro kutumindi pema gloves ndi tari se mwana kuti mapasa haka kwa na heri chile mbaka mba andira mbiza agata azubaza azu ite kutu upeke ma gloves because ndi huwa abuda uto ita post motem yashu chumwa ndari gira hangu ndi mba ambu tibuli sapanzi paka zude za zoka kaka abisa mwana mbacha mwana anga kazu imba side dress rekwa right hiri kubamu hapa shizika kuyako ujuhu right ndoku vada bvunza bvunza ndaka bvunza ngari chiremba ko kuzvimba uko tochiti mwana ipo izeni here amuzvimbisa chiremba akambasha yamindiro ipapo achibva ati ah ima purisa zvamakara muchitaura nemibvunzo ine hama andichakwanisa kuita postmortem mutumbi nezvandiri kuona inini ibvunzo ine hama zvakava zvichitaura mapurisa nezvandiri kuona inini andichakwanisa kuita postmortem iyi zvakuda mapathologist ndoku vato dzosera mutumbi mochari ndokumba tabuda ba tichibuda takamba tanzi isusu post mortem ya izoitwa uri musi wa 21 June uyu wanga uri musi wa 25 May ndokumba tawirirana ndichidzokera kubasa kwangu ndaishanda ndakadzokera zvakanaka ndokusvika kunya mapanda suddenly musi wa 13 kuma past 5 zezo warodoka ndakamba ndafonera zvakare ni mkwasha wangu aiti afo ni wanewe kunzi post mortem ya kuitwa mangwana musi wa 14 zvino zvakandishamisa kuti inongonzi yato chinjwa date yato pasiswa inga ndakati ini munondifonera in time ndokwanza kuti ndibve mutunhu wandiri kundisvike kuparire nyatwa zvisinei zvakanzi ndiwo zvatotaurwa nemapurisa saka ndakabva ndamuka ndichikwira bhazi ndakamba ndati munin'ina wangu aive bamunini ndokumbira kuti muuye madai escort board pati pingai mota musingazikani kunzi muri kwa mchichiterwa saka munin'ina wangu paakapinda mota anoti mapurisa acho ndokutakura mumwe mukadzi akanga aripo akaberika mwana mucheche mukadzi uyu akabvunzwa nemapurisa mapurisa aiuya nebodhi vanotadzi matakura mari here adzi mukadzi uyu akamba ati wangu ndatakura mari akamba wasumudza motikari yavo ndokuuya ndichisangana navo papari renyatwa mukadzi uyu akanga akagara mumotikari ende ndoma akaswera akagara kusvika post mortem yemwana yachinzi yapera ndakakumbirawo kuti ndipinde sezvo zvainzi mapathologist anotora mapictures bodhi isati yavhiyiwa ozoitora ichivhiyiwa otora futi after yavhiyiwa saka zvese izvozvo ndakanga ndazviudzwa saka ndo ndaitarisira kuti zvichaitwa kumaziso angu sezvo ndiri ini hama yemunhu saka ndichikumbirawo kuti ndipinde maitwa post mortem ndakamba ndarambidzwa nemapurisa zvikanzi imi hamubvumiri zvachose kunge muchipinda kunge muchiona munchozongotambira chete zvinenge zvataurwa nemapurisa because mapurisa ndiwo vane vakamira kuri kudire state vari kusaidi renyu ndakamba ndadzokera hangu panze ndokumira but process iyo post-mortem mapurisa aiti akapinda mukati odzoka otaura namai vaya opinda mukati odzoka otaura namai vaya vakanga vagara mumota ndakapedzisira ndaenda pavari mai vavo ndikavati nhaya amai ndokumbira kuti tizivane nekuti basa riri kuitwa panapa ndere mwana wangu ndiye auya akatakura nemotikari ndokumbira kuti tizivane togona kunge tiri hukama but tisingazivani ndimi ani saka ndiri mudzimai wemupurisa saka ndinetsawo kuti mudzimai wemupurisa muri mupurisa here zvikanzi kwete
Saka chakandi nezwa kuti inini mudzimai wamupurisa angava anoswera akaiskuto bodi pamochari nemwana mucheche. Mibvunzo iyo yandisina kuwana akandipindura iyo. After that postmortem yaitwa mapurisa akazwa achitaura kuti bodi yenyanzi yakanaka. Iye hapana kana chipomerwa chiripo asi pari kufungidzirwa kuti inogona kunge iri food poisoning. Ha. Saka vakanti siya zvandine mibvunzo ndikati aiwa ndokumbira kuona chiremba vaita postmortem yacho. Ndine mibvunzo yandoda kuvabvunza. Ndakamba ndaramidzwa achozvunza haukwanisi kunge uchivaona. Ndokubva ndakumbira kuti mapurisa andifonere kuna chiremba akanga aita postmortem. Ndikati chiremba handisi kupokana nezvinhu zvamaburitsa sezvo muri imi mazvikokota webasa. Asi ndikuda kubvunzwa kuti pamaa muchiita postmortem yenyu pane mavanga anga aine mwana ari visible andakaonawo inini maaonawo here haana kukwanisa kundipindura ndonga ndakabvunza more than 4 times kupedzisira andikatira foni ha ndakabva ndasumuka ipapo ndokuenda kuchemo changu kunonzi kucomplaints desk ndokubva ndanzi ipapo mutemo unokubvumira kudzokera kuti unoona board kuti yaitwa postmortem here pamwe kunzi yaitwa iyo isina kana kuti ungorione shungu semunhu afirwa but tirikutendera kuti enda izvozvo kuparire nyatwa unovhurirwa uone board kuti ndiyo here board yemwana wakutaura ndakamba ndadzokera ndokuvataurira sekutaurwa ndanoitwa ku PGHQ ndokubva wanditendera kupinda ndakawana mwana aitwa aviwa atosonwa asi mavanga aingooneka zvakare ndobva ndakumbira kuti postmortem idzokororwe. Ee zvinova zvekuti yakazodzokererwa nachiremba vanonzi vajava vamusi wa 26 June. Vadzokorora kudaro vakambva vauya vachimenishina mbonje dzadziri pamwana kuti tadziona zvechokwadi tikatora anonzi matissues nomuka kana paine vanoziyawo matissues anotorwa panhu panee pachiradza kuti pane chakapfuura nepo chingaa dombo chingaa shamu chingaa chii nekuti haungatori matissues pasina kumbovhera pachiradza kuti pakava pakakuwara vakatotorawo nekumusana kwanda ndisina kuona inini vakati matichiza ya ndo ataa kuenda isusu kunonzi kutoxicology for my test kutuona kuti impact yanga yakamira sei. Saka kubva ipapo zvakazi ma investigations atanga asi zviri kundishamisa ndechekuti ava vanhu vakavadeidza mwana uye vaive nemwana vakazosvika pakunoisa mwana mumochari pasina ukama hwake vari kungofamba kusvika paruzvana nhasi hapana akambodaidzwa kuti abvunzwe hapana akambosungwawo nemapusi kuti zviri kufambawo sei kana paine zvinji vezimbabwe vanokwanisa kundibatsirawo kuti ndonanga muofisi ipi kundikwanise kuwana rubatsiro ndomamiri vakaita nyaya yangu. Nazvo muchimbotsanangura kuti ndaingoenda ndega ndichingoti ndine baba vemwana ndini ndine mwana vabereki vemwana uyu vari Hainzadzi yangu yakamitiswa that is 1993 munga pamakore andikutaura ini ndakanga ndiri kuma 15-16 years somewhere there saka achibva arambwa aine pamuviri mwana uyu ndokubva azvarirwa mumusha medu kusvika pakukura kutoriswa mabirth certificate anotodaidzwa kunzi muchecheterwa saka kusvika akure asvike pazera rakanga ave kusvika asangane netsaona iyi mwana wataitongotora semwana womusha medu saka zvakazonditumawo kuti pamazuva ose andakatora aya mwana ari mumochari zvichinetsa zvekuti indaifungawo kuti pamwe zvandarebesawo mazuva ndichawanawo chokwadi saka ndakafungawo kuti pamwe zvogonawo pamwe zvimwe zvichibvawo kumusha kwake dziri mhepo dziri kuitawo chokwadi chinenge kubuda pachena ndakatsvaga baba wacho through Facebook kusvika ndavawana ndikataura navo vakandipa go ahead yekuti zvinhu zvamukutaura tezvara ndazvinzwa saka ndinokutenderai hangu kuti endai munoviga chi muzukuru wenyu ndakundi kana kuti ndinge ndichisvika nanhasi hansa ndanona ndataona navo endi neendi but parunhare tinotaura. Saka mwana akatora mazuva mangani ari kumuchai? Akaita 34 days kuti akashayika musi wa 24 May tikazomuviga musi wa 28 June. Saka makazokutsikana here nesecond postmortem yakaitwa? Second postmortem mbonje dzakaonekwa asi chekuita nembonje dzayo dziri kuoneka kuti vanhu vakava ine mwana wabvunzwe ndikuonawo kunge chokwadi chine ari kuchitsikirira kuti chisvikewo munzeve dzangu. Makazodzokerere kumhuri kunoti zvamakataura paine chitaka mamushonga nezvaakubuda izvi kupostmortem hazvichaenderani kazama mafoni emhuri ose airamba kuita ndakambva ndananga pamusha pavo sevanhu vatatawirirana kuti vachandipawo zvikwanisiro zvinoita kuti mwana avigwe
Shinua zawa sina kuzombo bisa kani chime chete kushika parinasi. Ndakashika pamusha apa madiwa au esa kakiyo. Nikazama huko kuvunza wakati zani kuti mambo na umuri epa apa. Sikanza artist kuziwa tu sekuti waenda kupi. Saka kuva ipa apa andina kuzo kwanza kuti ndi nitaure nao. Asinda zokera kubasa. Wanonzi waka ankaba isa report yao. Wachiti tine wanu wakafuro one pamba pedu ni kituna. Ndugu mfawa reporter. Inanda wakwanza kuzo atenda dare iloro. Kwa kenda mnimina wangu. Ni mkuwasha wangu ni anjwa zangu. Wakanonzi ni makaita mwosha ya kuti makafuri ni pamba pe wanu ni kituna. Wakahari pisi kwa mbuzi mbiri. Saka zunwazo kuti nanasi ndine mbunzo ya kuti. Inanda nakuvembera kuti mwana wangu angari andina kungofunga ndega ndo da kwenda nepadzimba idzo nemutumbi asikuti ndo vakabvuma vega kuti ndo vakavadaidza mwana mushonga wakano wanga uri kumba kwawo kana uri mushonga zvechokwadi nekuti ndo pari nasi ndo side ra ndiri kungoziya kusaidi revamwe wandisati nanzwa kusaidi rangu ndine mibvunzo mizhinji isinawo mhinduro kusvika pari nasi tabuda kwanza 5 months tisanda pindura mibvunzo yangu asimise kuona kwese mhuri. Chikonzero chikutaurwa ni mure kuti akangomuti mbosiya zvekudani mwana uyu. Ndicho here chikonzero chakaita kuti mwana kuda zvekutaurwa dzakamwa mushonga. Chingava here chikonzero chakaita kuti amwe mushonga? Ndishuoni sechikonzero. Nekuti matauriro avaiita vairadza kuti vanhu vaitowirirana pakutaura. Saka tichivabvunzawo kuti chamuri kufunga kuti imi shoko rakanyanya kurwadza mwana kuti akutora mushonga kuti anwe ndere kuti kudii. Vari kuti vakamuti tipe namba dzamai vako handizi kuti kune vakateererawo zvinyaita here kuti munhu akanzi tipewo namba dzefoni dzamai vako otora mushonga onwa. Okay. Imushara nemuzukuru wenyu aitadana nemusikana uyu kwenguva yakareba sei? Zvekuma 2 to 3 months. Okay. Asi mimi semhuri mune here rimwe zuva kana kuti makamboita here kunetsana? Zvachose hatina patakambokavadzana. Kana pamaka mbunzwa umainda kuzeva kuti vakambonetsana nemukomana une nhau yekati yakati yakati. Vavakidzani vari kuti pazuva iri mhere vakaidzwa zvechokwadi nekunga zvekuma 4-4 zuva rakurereka pamba apa asi havana kuzoona hapana ari kuda kuti aburitse chokwadi chai chaicho kuti mhere iyi yakaitika chii chakaa chaitika kuti pazonzi kwa mhere asi musikana mushure meunge taendesa mwana kumochari. In fact, mwana achiri kumochari. Nivu ndewa kama indesa. Musikana pane badaka mbumbu nzao. Musikana idana ni mwana uyu. Haita ura kuti. Ini nda iroa ndaka varu wa mune ime rumu. Muko mwana achiri waka varu wa mune ime rumu. Naka tana mbule uti wa iroa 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 nani futi? Ama iwe musikana. Ndiwo mwe wani wa iroa. Andisi kuti wakama inao. Mazitawo ndiwa nani. Chukwa mziru changa jiriche guru wa wana. Yekunzi muri kudanana ndinofunga kudaro kuti ndo yakairi mhosva. Okay. Kati ndipo mupurisa wamataura mukati mimi makaona mbonje. Asi yakaramba kuti hapana chataona ndatasa mutumbi. Ndana mutumbi wakanaka. Mukatara kuti mukuti pamakatomufonera kati ndakatoenda ndikanoona pasini. Asi makazoona kuti hapana kwakwaendwa. Pangava paine chinhu here chaari kuedza kuviga makatarisa imi. Ndiwo mafungiro angu chaiwo chaiwo ekuti panogona kunge paine zvakavimbiswa kana kuti zvakatopuwa nekuti hazvingaitika kuti mupurisa tinoziya kuti mupurisa anofanira kumira pakati pemutadzi nemutadzirwi achiyananisa kana kuti achitora zviri kubva kumutadzirwi nezviri kubva kumutadzi achizvivhetawo iye kuti aone kuti chokwadi ndechipi uye kuti nyaya yofambiswa sei asi zviri kuradza pachena kuti mutemo uri kutsikirira inini ndindafirwazve ndinda kutsikirirwa nemutemo. Okay. Nazvo muchara zvekuti makati munoda mombe 4. Mombe 4 idzi makanga mavirana semhuri here kana kuti zvakafamba sei? Ibe ndakangodzitaura semhuri sevanhu vakava vabvuma mhosva yakuti zvokwadi tisaka tadaidza mwana ende mwana akafira mumaoko medu. Ndikati kana muchida kutezwa tinotora mwana tinovige. Chindiisirewo zvinhu zvakafana nekuti mombe 4 motenga kofini, motenga chikafu, motransport. Zikatotewa mafotos. Ande kwanza kuti ndiratidze vana handinawo mufoni pari nasi. Ukisaka kubva muna June hamuna kuzombodzokera futi here polisi kuti inga vanhu vaiti kuwana vari kufamba wani? Ndakazodzokera zvakare musi wa 24 August. Ndikanotangidza pasva kuisa ripoti ndikarekodwa nemupurisa wechikadzi. Asi kubva ipapo
andinaze kana chimwe chini chandaka zombozwa mashure ndaka zomboza maho kufona ndichibvunza unya yangu ya papi andisi kuwana mindu ino ndigutsa yekuti ndione kuti pana adaidzwa here kunobvunzwa kana kuti pana ambo interviewa here zviri kuita as if pasina kwaari kwanza kuwana information as information yakazara mara inimisi Maruti, apana kana ndisina rubatsiro wandawana. Okay. Mambo jaro zvemukadzi wemupurisa. Makazonyatso investigator here kuti muone kuti shuwa mukadzi wemupurisa kana kuti munhu akanga atutumwa nemari kuti a bribe vana. Zvingava ma doctor kana mapurisa makazonyatso tsvagiridza. Tsvagiridzo kuti ndiite. By now ndingataura ndichiti handisi kutoziva kundonanga nekupi. Kuti ndikwanise kuona chokwadi chizere asi ndingobatanzwa mashoko ekuti munhu obvunzwa kuti mari watakura here hongu bodi baka zonzi akusara kuparikenya atwa kuti izoitwa postmortem rwepiri mukadzi mumwe chete akakomenda kuti ah kana bodi akusara kunoku zvadhakwa handizi kuti zvii zvaiti zvadhakwa mukadzi wemupurisa akamba apinda motikari yemapurisa ndokuvhara madhondo kubva vatosumuka ndokuenda amuna here kuda nyatsozo nzwisisa Munina wangu ndiye akanga aripo ndiye akasikwa nditurira mashoko iyayo ndopandakamba ndatindibvunzewo kuti amai togona kuti tiriwe hukama tisingazivani ndokumbira kuziva kuti ndimi ani muri kumira miro panyaya yemwana wangu nekuti zvairadza kuti mapurisa akapinda mukati aidzoka otaura namai avo vopinda mukati odzoka otaura namai avo kwatiri isi kwakazongoiwa nechipepa chaitaura kuti bodi yemwana wenyu yakanaka uye kuti chiremba ari kufungidzira kuti inogona kunge iri food poisoning. Asi panama ya waifamba almost up and down. Waitu akapinda mukati odzoka panama yao, opinda mukati odzoka futi pai panama yao. Okay. Saka kumusha uko pana chamati manzuri, nozoti vanhu kana munhu achinga uraiwa nenzira dzakadai dzisiri kunzwisisika. Pane chakakumuka kuti mufi anogona kumuka. Pane mumwe munhu achitaura kuti ndakauraiwa so. So far pana here chati chabuda kumukomana. Hapana zvachose. Saka inini pachangu nda akubelieve kuti sevanhu vakawana mukana wokuita wokuti mwana afa vakakondinya kunosvika vamuisa mumocha ari pasina ukama hwake vanogona kunge vaine zvavakamuitawo kuti vasamukirwe nekuti hapana munhu anoda mhosva imimi semhuri mwana afa zvamusina kunzwisisa zvisina futi kuti zvinyatsokugutsai pamakaenda kupostmortem makazodzifambira here nyaya idzi kungava kune vechivanhu kana vemachechi kusaziva ndokuzhinji pamwe kunogona kunge kuri tikanganisa nekuti enye izvi munhu ngatatengesa mombe dzaanhatu mudanga ndichizamawo kuenda kwandikuenda vachingoti zvechokwadi mwana akapondwa tinogona kugadzirira yekuti arwo hondo yake asi hapana chandati ndadi ndawana handina kana rubatsiro rwandati ndadi ndawana handina chokwadi chandati ndaanacho ende zvekuradza kuti vanhu ava vagere zvinhu zvakavanakira ikuti hapana ambotauyawo kwandiri achitaura kuti pane zviri kunzi zviri kuitika muri kuenda uku kumapostori here kana kuti ndakazama kose kune chete kungoti kana usingazivi kakundonanga papi unogona kungonanganawo nemunhu asingazvigoniwo vari kuti akapondwa nani ipapo manje handingakwanisi kutaura mazita asi vari kungotaura kuti firei mwana wenyu akafane kupondwa asi zviri kubva here kumhure kana kuti tangoipinzawo sezvo mwana wavo ari aidanana naye plazi paakapedzisira kuonekwa akanga ari pamba hongu zviri kupinza mhureko nekuti chiitiko ichi chiri kunzi chakaitikira mumba saka havangatadzi kuziva kuti chii chaitika mumba mavo kunyange vari kuti mushonga wekumba kwavo saka handisi kutonzwisisawo kuti kana ari akanwa mushonga akaaziya sei kuti mushonga anogona kunge akapiwa mushonga akamanikidzwa kungonwa but chiremba ari kushaya poizeni mumwiri asi mbonje dzaionekwa okay ndichizobvunzawo vavakidzani sekuona kwavo muri ingaite zvemarichuals here
Semuna asinga gari munzvimbo iyoyo handingazi yangu. But ndinongoti mazuva ano atakurama kwaari kusvino hawanda. Vanhu vagona vachiita zvona rituals. Pasina ari kuziziva vachingozviitawo mumba mavo. Asi musemuriko zvino ndezvipi zvamurikuronga? Chichemo changu chikuru ndechekuti daenda wana wanondigonerawo kuti mwana uyu arwewo hondo dzake. Pamwedzi mwezuva ndichawanawo chokwadi ndinyaradzike. Nekuti pari zvino ndine mibvunzo mizhinji isina mhinduro. Handisi kundopindurwa naani kuti ndiziva kuti chii chai chakaitika pamusi uyu. Handina anondipindura. Okay, ndabva ndichitsanangura kuti kwamaenda kwacho varungoti akapondwa. Makasununguka here iko zvino kuti tokuti handi kwakati. Imimi mani madoubts kudai. Zvinozonofamba zvakanaka here? Munogona kuzoti makachenesa kwepe vakangoti futi akapondwa. Munozogamuchira here outcome munozobuda ikoko? Pari zvino ndinozvigamuchira. Uye ndakasununguka zvachose kuti tiende chero kwamunei mati tiende. Kana ndichinokwanisa kuwanika anondibatsirawo ikoko. Muchamurikuda kumboti mweya womufi unuke. Ndiziyewo chokwadi. Kana kuti vapenyuka vaziye kuti chii chakaitika kumwana pazuva iri. Nekuti munhu akabva achizvifambira, munhu aka asina panorwadza. Okay, saka I think kuti ipapo tinogona kubatsirana. Saka zvine zvakada kuti muchiorganizana manje semhuri. Because ndinogona kuti imi murikuda vana tete mubva taiwa isusu hatisi kuda izvozvo. Kana baba vake, sinzi mataura kuti baba vake hamusati maonana navo. Vanogona kuti hangatingosiyani nazvo. Handifungi kuti vangarambe nekuti munhu wese ari kurwadziwa nemafiro akaita mwana uyu. Mwana aka asati aroora. Mwana anga ayaruka wekuti atakutotarisawo kuti kana dziri mari dzekumupinza wechikoro kwatakaita munhu akuti akwanisa kuseenzawo anogona kuti nerimwe zuva oyeukawo wakamurera. Saka pakarepo mubva agushurirwa upenyu. Okay, zvichida zvichazobuda kuti maybe akanga anetsana nevamwe vanhu kubvawo. Mwana uyu akanga ari munhu akaita sei paumwe wake? Mwana uyu akanga ari munyoro zvakanyanya. Anga asina nguva yekunetsana nemunhu zvachose. Munhu anga achizviendera kuchechi. Munhu anga asingadoro. Munhu anga asingapute foja. Munhu anga asingabati zvinodhaka. Munhu anga asina futi munhu akavengana naye mudunhu. Wekuti anga hanzi nhasi akanetsana ningi. Ndingati vemudunhu maigara vanogona kundipupurira. Aka asina munhu wainetsa. Aka asina zvachose munhu wainzi akweshera naye. Okay, asina katarisa imimi basa rubatwa nemapurisa. Munoona riri vari kuita basa ravo nemazvo. Ndiri kunyunyuta zvachose chekuti ndakatombozama kuisawo chichemo kuti dai ndabatsirwawo kana neManicaland kana neMatebeleland kuti nyaya iyi ndoitangidza patsva yoferefetwa. Saka ndaisa chichemo changu ichocho handisati ndakwanisa kuti ndiwane mhinduro zvakare kuti ndobatsirwawo sei nani. Okay, asi kumhuri kwenyu kune munhu here akamboita mafiro aya ekupondwa? Hakuna. Handizivi wangu mashure pandanisa ndayarukawo kuti pane here akashayika nefiro yakadai. Asi mutsvagirudzira ndakazoita after zvaitika izvi toziva kuti mune makuvhura kamakubvunza ana mai kuti hakuna here zvakadai zvakamboitika? Kwete, hakuna. Ndiyo kutanga iyo. Saka baba vacho vakauya here kunavo? Baba vacho vakava vari mutunhu havana kukwanisa kuti vauye panhamo. Vanhu vakangobatawo maoko nekupafoni zvisina. Ana mbuya vacho vakashaya chekufambisa kuti vauye, asi vanhu vaitodawo kuti vadi vauye. Senhamo yakaa yatora mazuva akawanda, inini ndakanga ndisinawo mari yakakwana yekuti ndikwanise kunodi kunovatora kuti ndivange varipo pakuigwa kwemwana. Asi vari kushuvira kuti panyaradzo vange varipo. Asi handisi kukwanisa manje kuti ndikimhanye kuti ndakuita nyaradzo. Ndichiri kutsvagisisa kuti mwana chii chadya mwana. Tinozoti kana munhu achingaita mazuva akadai ashayika, vanoonekwa kuti nhasi akafa, toita zuva rekuti arare mumba mangwana tomuviga. Madzimambo kudunhu kwenyu munhu aita 34 days asati avigwa. Makambonovazivisa here kuti ndo zvatiri kusangana nazvo izvi? Hongu, ndakazivisa sabhuku wangu. Vakati kudii panyaya iyi? Pozozoti panenge patone chivanhu chinenge chakufanira kuti chiitwe napo. In fact, pandakavaziisa kuti ndodambudziko ravepo, munhu wavaitoziya akangokurira mumusha. Saka havana kuitawo makukutu ekuti mwana ngaauye adi aradzikwe mumusha kunyange anga asiri chii.
famu nanga kutukutuwa si mwana kupamba pangu. Kwa mambo magashike? Kwa mambo kwetu andina kushika. Kwa mambo tino wanzo, kwetu isino wanzo tikana sabu kwa akundikana, ndia anozi tikuiza imakata miende kwa mambo. Tikashika kwa sabu kundia anozi ya protoko yake, kutazo ziso wakuru wake jidaro jidaro. Ewa, chulwe mba kuti isusu, chiaba tiso unipati nunguna, kuti mwani justice. Yemana wenyu chida chabona kutagana na sekuru kana na mbuya ivano kwandisa kuti imimi semuri mukutsikane kuti zviro kwazvo zvindo zvakaitika kumwana wedu ndakuru kumbira na regero ni regero kana parikuripa poripwa zvakare kana mwana chinzi amuke akwanise kuzvirira mhosva yayo mhosva dzake dza zvakaita kudai so anokwanisa kuti se kuti mweya wake umutswe ozvirira ega ndingakutendera zvachose ndikakutandira zvikukwazvo zvichibva pakadzika pamwoyo wangu nekuti ndatambura ndashushikana handizi kuti zvichandigumisira papi pano zvinogona kusvika pakutorawo chero upenyu hwangu nekuti ndiri mutyairi dzimwe nguva ndoti ndikamufungisisa ndinogona kutombopfuurira pamba ndiende chida kutena ndotozoti ndiri kuenda kupi inyaya yekuti handisi kuwana rugari munjere dzangu ndiri kunyanya kufungisisa kuti chii chakadya zvechokwadi mwana uyu semunhu andanyaziya kuti haana munhu wainetsana danga ari munhu wainetsana vanhu ndingoti pamupane zvakaitawo zvakalida kuti azosi azosvitswa ipapo toti nhasi unotati ngatigarisei mhuri kwaingapa ini mhuri yenyu mashoko enyu amunotanga kuvataura ndekutudii ndinongodawo nondedzero yakakwana sevanhu akadeedza mwana akasvika pamusha pavo achizvifambira kuti chii chakazoitika kubva ipapo kusvika vaisa mwana mumochari Nunga ndio vavariro yangu ndio shuwiro yangu chai chai yekuti ndizvisiwo kuti chii chakaitika kumwana vanditaurawo chokwadi chiri pamwoyo pavo kwete kundivanzira Ewa tinobatsirana kusvika tasvika kokuguma tanyatsoziya kuti chii chakatora mwana uyu kusvika parufu Ndinokutenda izvo chose nemashoko enyu ndinokutenda zvakare ndinokunditenderawo kuti nditsanangure pamwe mukutsanangura kwangu ndio muchabvawo chokwadi pamwe mukutsanangura kwangu ndio muchabva munhu anondibatsirawo kune vakanditeerera panguva ino. Ewa tinotenda baba. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe ndakachitaura na mukoma Emmanuel Muchichitewa. Vari kutsanangura ivo kuti musukuru wavo akangofa zvisina tsarukano ende havana kuwana justice kubva kumapurisa. Kana zvakare zvinonzi Elizabeth Nyagio. Rambai muchisubscribe muchilike pano pa Slime TV.